bisu edu tichita tunu twedu abutsu iboa fana ngunona butsu ndakanoitora ku Mozambique kudhara mfana wangu Mozambique mabhera achatanga kupisa kudhara mfana wangu ndanza ndatombounza kana madhamu yangu padhii notoziziva kuti butsu inopisa mfana ngo butsu yacho iyoyi mfana wangu kuona madhezi acho iwayo nani kamukabhebhi kaigara kumabvuka apa mfana wangu kufunga kwangu kuri kunana 2013 ko kushire chimwe chibhawa kuzasi kuya kuya mfana wangu I'm not going to be able to do it. Hapana zvanenge azviti taurai iwe. Tonge chitenga zvamwari. Amborongo. Mutombora butsi ii. Kuone grezi. Ai opa ndi wa undi chai. Kwasi yatsaiwa kuno. Kwana ndi kwana ndi kukuzi. Ei nono tora wewe mbapa. Ei wewe ndo kwa mai papa na. I'm going to go to the hospital.